Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatimana enyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJ T1 tiri pano pa Teachkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. Mugore rino ra 2026 tadzoka zvakare padare rasekuru Musundagore vanozikanwa nekurapa zvemhando yepamusoro, zvakare varivo chiremba vakandogara pamusoro pezvimwe zviremba. Munhu anowenga n'anga anenge asati awirwa nedambudziko, asi musi waunowirwa nedambudziko ndopaunoona kuti aiwa n'anga yakanaka, nekuda kwekuti pano padare rasekuru Musundagore pari kuponera vanhu vakawanda. Uye zvakare sekuru Musundagore ndakazvitarisa inini nguva zhinji panosvika padare pavo atori chiremba anotozikanwa, anotova nemapepa ekurapa. Vanhu vaya vanopa matsamba ekurapa havangopi kungoti ndiwe zvako chimuti uri kufamba nerodhi wonzi otsamba. Vanototanga vatarisa zvine udzamu kuti unomborapa sei, wakambomira sei, uri ani, zviri kufamba sei, unosvikirwa nasekuru vapi. Saka ndinotenda nedare rino rasekuru Musundagore nekuti vakawanda vanhu vari kuponera pano. Mugore ra 2026 ndikuda kuti timbonzwe sekuru kuti zvakamira sei, zvakare vachisangana nevazukuru vavo vachivaudza kuti zvakamira sei mudare mavo. Sekuru, ndinokuchingamidzai makadii? Aiwa, tinotenda mukoma T1 kwakadii kunobviwa. Aiwa, kwakanaka sekuru. Tinoti makorokoto egore edzva taamo. Takapinda mu 2026 Mwari vachitichengeta nemadzimu tiri vapenyu, tinongoti tifana kuzvinira zvipi izvozvo, vana kupa kutenda nerubidzo kuti Mwari vari kutichengeta. Ichokwadi. Vamwe vanokwanisa kubata kuti vapinde mugore irori, asi nekutenda naMwari vakatitungamirira tikapinda mugore irori. Saka ndinoti aiwa, kumhuri yeZimbabwe makadii vazukuru vangu mese kwamuri ikoko. Ndinoti makorokoto egore idzva ratikapinda iro 2026 ndiri kuti aiwa ngative nerugare, ngative nekusununguka, sekutora kwakaita papresident vakati aiwa sunungukai vana veZimbabwe. President wedu ED Mnangagwa, ndizvozvo. Ndichokwadi. Saka zvakadaro ndiri kutaura kuti vazukuru vangu ndiri kuti tapinda mugore irori tine zvinotera zvakawanda. Vamwe vane munyama inovatera. Ndizvozvo. Mumwe gore kutotanga takatokotanga kupera basa. Ishuwa. Munyama inotitera. Mumwe gore richingotanga akatorambwa muimba yanga achigara nemurume. Mumwe gore richitanga akatizwa nemudzimai. Mumwe akadzingwa basa, vamwe vakasangana nemuedzi yakasangana panguva ipi. Ine vamwe vacho upenyu hwacho vachitopinda hwaoma. Vamwe vari kutowo zviri kufamba nenzira yakanaka, asi ndiri kuti muzukuru kuna uchine nguva nemukana. Kana wana mhepo usiri kunzwisa zvika paupenyu hwako, une mukana wekuti unouya kudare toita zvatinoita, tokumbirira kuti vanhu mudzimu yekutarira kwaunofamba ufamba kuine chiedza, mudzimu yofamba inewe, nekuti zvese haungazvigone wega. Panyika uchirarama ungave chiremba, ungazvirape kana ndakatorwara Musundagore nditonorapawo nemumwe. Ichokwadi. Vakuru vakati n'anga haiti sei? Haizvirapi. N'anga itorapawo nedzimwe n'anga. Saka zvakadaro, kana iwe hama yangu nedambudziko kwauriwo, ndiri kuti kana ukana mukana wakasununguka uye tibatsirane. Tiri mugore iro 2026 gore idzva iri tipinde zvakanaka, kusave nemhepo dzinokuteerai. Mumwe ari tokupinda mugore iri nokubirwa. Ichokwadi. Mumwe ari tokupinda mugore iri nokufirwa. Vamwe vari kupinda nokurwarirwa. Saka tinoti yese hatikati ilaki yese inenge iri munyama. Saka ndiri kuti vazukuru vangu vane matambudziko akasiyana-siyana, ndiri kuti aiwa makasununguka, sekuru varipo kuZimuri Park. Munouya mondoona mochema, ini handisiri ndine simba bodo. Mudzimu ndeine simba, changu bedzi paunosvika pandiri kukumbirira mukati medare kuti ona ive kwasoko mwana auya, imi wakashumba. Ndikuti sitiri vaira shumba kaizvi, toti imi wakashumba chinzwa ivaira soko vaya mukati medare vane zvavari kuchemera zviri kutambudza zvinoti. Iwe kumhepo ndivane mhinduro. Mhinduro haibvi panyama yangu bodo, inobva kumhepo. Ichokwadi. Zvakadaro takauya kuti eso tiri panyama tinooneka nekunoshorwa nekutukwa, isa hatitamwe nazvo. Ishuwa. Nekuti iyo mudzimu yakagara patiri yakatotora kuti uchifamba uchasangana nezvakawanda. Ishuwa. Uchava nekutukwa, uchava nekushorwa, asi iwo usapindure. Ndesaka yangu nyango pakaita anondituka, nyango pakaita anondishora, ina handimupindureni. Iye ndiye aneziva chinangwa chaanenge achitukira Musundagore, asi kune vanondigonera vanamba vachidida. Ichokwadi.
Ichokwadi. Aiwa, tinotenda sekuru. Anomaona zvakafana president kuna vanhu vasingavadi asi isi tinovada tiriko ende vacharamba vachitonga vasingavadi variko isi tinovada tiriko asi toramba tichiti tinoda pamunanga kwapapi ipapo nekuti kana Jesu chahaidiwa nevanhu vese ichokwadi saka akasvika pakurohwa muchinjikwa nekuti kune vamwe vaiti hanzi haasi kutigonera asi kune vaigonerwa naye vakati hatinofamba naye eishuwa saka ndo zvakangova nesi tiri nyama dzakatumwa hatigonere vese vamwe vakatotivenga vamwe vanonototishora vamwe kuti buda panapa patv achinditukirira ine handipindura handina basa nazvo ishuwa ndinongosiya zvakadaro mwari nevadzimu ndovanda sei ndovanoziva saka ndinongoti aiwa kuvazukuru vezimbabwe aiwa ngatiwirirane tive nerudo mudzimba umo tive nekuwirirana nemhuri dzedu tisave nekupesana nemhuri yedu pakugara tiite chinhu chimwe chete tiwane nguva yekuronga nemhuri dzedu kana ari matare emusha ndiri kuti madzinza mumazukuru batanai muite chimwe chete makava nekupazurana mukati memusha wenyu ndinokurudzira kana tichiramba madzinza umu ngative nekubatana nekuva nekuronga chimwe chete ichokwadi kana ukawana hama yako kutambudzika wanika uchanoibatsirawo nokuti ndo zvinodiwa naMwari nokuti Mwari zvavakatisika panyika panapa vakati mazuva mazhinji tichararama tiri pasi pevhu saka kana iwo ukaita 10 miliyoni ukashayinira $1 asi kwatichazike kukupedzisira kuti change tapamwe chete ndisaka mira musundagore handina nguva yekushayinira vanhu ishuwa nokuti kwatichazonozorora pakupedzisira tese tichange taapasi pevhu ikoko kana taikoko hakuna ane zvakawanda hakuna ane zvishoma tese tinenge taa vanhu vamwe chete saka tigere kudai so hatifaniri kusarudzana tinofanira kuva nerudo tova nekubatana tisave neruvengo tichirarama semhuri yeZimbabwe ichokwadi saka zvakadaro ndikuti aiwa vazukuru vangu sekuru musundagori vanongoti ngatiraramei murudo tichirarama kudaro hatishayiwa kana iwo munhu usiri musundagori kwauri haushayiwa nekuvengawo nokuti uchirarama haugonere vanhu vese une vaunogonera vanokufarirawo kozoita vanokuvenga nekuti uri munhu panyika uchita sei uchirarama unotodya rinopisa ka ichokwadi saka murume unototadza pamwe pacho uchigona iwo haungadzizive vaneona ndivanenge vachiroti apa atadza apa agona asi aiwa tinoti nyange patinenge tatadza tigadzise tiana sekuru tiri nyama pasi ishuwa sekuru apo napo muri kukanganisa nokuti ndiri munhu ndakataura mufananidzo kuti izvo ukaenda kuchipatara ukaenda kufarira nyatwa izvozvo tsonosvika kutori nemabhodhi 20 ishuwa evanhu vakafa asi vanhu ivavo hama dzavo dzakatobhadhara futi mari kupi kuna dhokota asi hapana pangoziti chiremba ndidzorere mari kuti hama yangu haina kupora unotozoona kuti chiremba uyo anga ine shunge kuti hama vangu vaite sei vapone asi nenguva zvarambawo asi shungu inenge iripo ndo zvakafanire musundagore mumwe munhu anotanga kuti titukire zvinhu zvake zvisina kuita aiwa usandituke dzoka kudare tichichemera sekuuya kuchemera kwakauya uchida pakutanga sekuru zvangu asai zvaita takaramba tichichemera zvinoita sezvevamwe kana chiboho choka chidyara chimwe chinodhorerwa pasi nemvura chiramba kubuda asi pasi apa chinenge chiripo asi wakadyarura futi chinopedzera chabuda saka ndo zvakafanira matara atinoita aya haaitwe nemagetsi bodo kuti wakangodzwanya bhata nebva atoita munhu wakatouya kuchivanhu ziva kuti zvo wakutogadzirirawo zvinhu zvechivanhu sekupinda kwakaita dambudziko iri pauri rakakwanisa kutorawo nguva richikunetsa musundagore anenge achiribuditsawo zvishoma shoma panani pauri ona mumwe munhu akombatsira saka zviri kubva zvaita nhasi here sekuru aiwa ka hazvidaro ka zvinotofambawo senhau yechivanhu mumwe munhu anaota 4 days achirapiwa asi richi 5 achibva apora ichokwadi dzimwe dzenguva rimwe dambudziko rinongoti kunwa mapiritsi pahwana wayoyo otonzwa munhu ari zviri nani mumwe murwere ana kuita 5 months achirwara asi achizonopora kumberi kwacho mishonga iye ichipinda zvishoma nezvishoma munyama make saka ndoti kuvazukuru vangu mese ndinoshuye kuti ndikugonerei mese ndikubatsirei ndikuyambutsei hapana muzukuru wangu wandisingade kuti ayambuke hapana muzukuru wangu wandinoti atambudzike kana achinge aya kuzochema mudare ndinoti kuvazukuru vangu vese vane zisati zvaita ndinokuvimbisai kuti toda kuti zvinhu izvozvo zviite nekuti tinoramba tichikumbirira kuvadzimu vedu vadzimu vakati takaramba tichikumbira vanotiyambutsa zvakangova nekuchechi takaramba tichinamata Mwari vanowane mhinduro kutoti wangonopfugama kamwe chete utese mhinduro anonoka kuuya ndechakakwaziswa machechi kuti misi nenguva upote uchiramba uchinoshumira kuti Mwari vagare vari pedyo nani newe saka iwo kana uchingouya kuna sekuru kana uona zati zvaita gyara uri padyo nasekuru wana mukana kudzovaona sekuru zvinangwa sezvaita tinobatsirana sevana veZimbabwe kuti tibatsirane ichokwadi aiwa ndinotenda sekuru nekutsanangura kwakanaka so kune umwe sekuru nhasi ari kukuonai ari kutya kutouya kuno kudare aine dambudziko nekuda kwekuti vamwe vanhu vane mamwe mashoko avanotaura kunzewo kwekuti ukaenda kun'anga waenda kundoromba ndakuti mupapatsanuro ipapo sekuru aiwa nhau iripo
vanhu nhauya unofunga isusu takauya panyika nemusundagore munhu abate chaasingadi ichokwadi uri kunzwa tiwani munhu abate chaasingadi sei chaasingadi hakuna munhu akarombeswa asingazive hakuna munhu akaitiswa chinhu asiri kuziva kunze kwekuchinja unosangana nacho hope ndidzaungatorota wakakotsira asi dzimwe hope dzinonofuma uchidziziva izvozvo kana ukatsona munhu achidzi muri aitiranza ndiri kunzi ndinorota ndichiroya ndovaroyi vacho ivavo andiri kunzwa manje saka ndotora kuti hakuna munhu anobatiswa chinhu asingazive kuno kudare kunoku munhu paunouya ndiwo unotaura zvauri kuchemera mukati medare isusu matare edu zahana kuuya kuzouraya vanhu ichokwadi matare edu zahana kuuya kuzoparadza misha yevanhu matare edu akauya kuzogadzira upenyu hwomhuri nokubatanidza madzinza ichokwadi nekugadzira vanenge vatadzira vamwe vavo nekugadzira vanenge vabira vamwe vavo ichokwadi dare redu isi rechivanhu rakauya kuzosunungura vana vezimbabwe dare redu rakauya kuzosunungura munhu wese anorarama munyika kuti kana kune zvinomuteera tomukumbirira mhepo idzodzo dzisuduruka paari oraramawo murugare ichokwadi saka unonzwa munhu achiti akapiwa mushonga wokugeza ndaromba akwete mishonga yatinotopa vanhu isi ndisaka muchiona tichishanda tinoshanda neboka redu rinotitungamira ndofunga makatarisa mukana bhachira ndikapfeka here riri kutaura kuti boka redu rinoshanda TMPC ndoboka redu rinotungamira isana chiremba vanoona nokurapwa kwezvechivanhu tutori nevakuru vedu handikonzi musundagore akangotanga kurapa ari kuzimuri aiwa zvine magwaro ndine mapepa ndinotoziva kumaofisi edu maofisi edu makatasa ari pamukwati building ndokune maofisi edu isisu tinotoziva kuti kunana chiremba kunana sekuru musundagore variko tine mapepa atinototeerera pagore rega rega ndisaka muchona kana vaya vanenge vachitaura vave tinonyarara hatitauriri kuti tine mapepa ari mapepa ezvitori pamutemo hatina kungofuma tichinzi musundagore apo wakaona dhiraivha akudhiraivha gorori aine license paanomiswa nemapurisa anobvunzwa kunzi license rako riri kupi handizvozvo ndizvozvo akaburitsa chitambi chake vakutotsvaga mhosva dzemotikari asi aine license rani rake uchimidzi akabvumirwa kutendera kuti adhiraivhe rori ripi iroro ndo zvakafanisa namusundagore tine malicense ebasa ratinoita ichokwadi takatenderwa kuita basa iri rekuti batsire vanotambudzika takatenderwa munhauiyi yekuti tirape nechivanhu ndisaka mukuchanaisanenge vachitaura zvavanotaura isadhipindura nekuti makafunga kuti zvinhu izvi ndakatanga kuchita ndine 16 years ndine 16 years ndogora ndikatanga kurapa apa ndaane 46 years saka ndaane makore mangani ndichirapa ndaane 30 years asi unonzwa mumwe munhu achitanza musundagore zvaandazvezve ndini ndakatozomuitisa apo unotsati munhu ainenge nezvozvoka asati akwanisa haana makore anenge angwinini pamwe andori ne30 years handi mazora saka iye usati akatanga kundidzidzai negore 1 ndiye akatanga kuti akatanga kundidzira chikambaira kuti sekuru musundagore wani vanorapa una aiwa ndiri kuti ni chakauya pandiri imhepo ndiyo inorapa pandiri ichokwadi chakauya pandiri hachina kuuya nemunhu ndisaka ndati vanotaura ndovasiyaita sei vachitaura vamwe vanototsvaga maviews vamwe vanototsvaga malikes asina ndakanzizo ko hana yangu ndakanzi usapindure siyana nawo nekuti chakauya pauri chakauya kuzobatsira ichokwadi ende vandiri kubatsira vari kufara vandiri kubatsira vari kutenda dai vasingatendi nekufara musundagore angadai asipo yaishuwa zvakanaka zvingadai zvisingaoneki pana musundagore zvakanaka kunaya kumunhu zvinoya kumunhu ari kufarwa nevanhu ichokwadi handisi ndakati vanhu ndifarirei mondorine dzimwe akanga dziri mukati umu dzikutoswera dzisina kana munhu wanokuitira dare ishuwa asi pangu panapa kwambona pachipera vanhu ndaona unenge wakaita raini handakadazora ndinombovumaka ndichifona kuti makadii vazukuru uyai kuno kudai kuti uyai kunoku aiwa hapana paunombona mufoni mangu mine aro yakafona kumuzukuru kutizvo ndakumirira waapani aiwa muzukuru ndiye ari kuuya kwandiri ndambudziko rani rake saka ini muzukuru wangu kana achinge auya ndati ndine shungu kuti muzukuru wangu aite sei aenda apora hapana paukwambonzwa rori chifamba kuti ndini musundagore ndida kuti ndikurapei uyai kunoku muzukuru anouya nedambudziko rake ichokwadi vaya vanenge vachiti ndvari kutati musundagore vari kumuitisa kuti aite mbiri ngavagadzire yavo mbiri vasagadzire yangu ichokwadi ndokuti kweivo varida kuti ndite mupfumi vasingaiti vapfumi aiwa ngavagadzire yavo mbiri tobva taziva kuti ndiva nembiri yangu ichokwadi saka makanzwa wesa ndine mbiri yamusundagore muudze kuti gadzira mbiri yako tizokumisa pamwe chete namusundagore tione kuti muchaenzana here kuti iwe ndiwe kuti ndiwe muridzi webrandika saka musundagore hafana kuzenge achikunda iye ari kugadzira wacho azviite ani mazvona saka ndiri kuti aiwa vazukuru vangu aiwa
muve nenguva yakanaka kwamuri vazukuru vangu. Sekuru wenyu vanokudai, sekuru Musundagore. Mugare zvakanaka mudzimba umo nevazukuru rume. Imimi varume mugare zvakanaka nevazukurukadzi. Imimi vana mudzimba umo ngatiteerere vabereki vedu. Zvinodhaka izvo moita muchisiyana nazvo nokuti zviri kukanganisa musoro. Vazhinji vari kuzoya panapa vakasungwa netambo nekuda kwezvinodhaka. Saka ndikuti zvinodhaka ngatisiyane nazvo. Vazukuru vangu ngatinwe maCoca-Cola amakajaira. Alright. Aiwa, ndinotenda sekuru. Mashoko ekugumisira sekuru, pane vazukuru venyu vari kunze, vamwe watanga kukuona inhasi, vanogona kutadza kuziva kuti wobatsirika sei. Wauya kunere vari kunze munoshanda navo sei sekuru? Munogona here kuvabatsira vari ikoko? Vari kunze kuna mumwe ari kunochikadzana naye UK, vamwe chonongochitomubatsira ari ikoko. Mumwe anenge aine tenezi aenda ikoko ndizvozvo kuti adzokewo masango zvinenge sezvamira zvakanaka, asi shure kuti abatsirwe anenge ainaye. Saka vamwe vacho tinobatsirana nakuita video call nasekuru. Zvakare ndinokurudzira kuti vaite video call vachindoona. Ndakati sekuru Musundagore vane vende wakwanana kutedza kuti Musundagore andanga atobvisa zino ripi iroro, nekuti vanhu vakavhura mapeji vakusvika kuma17 vakavhura mapeji vachitora mapikicha angu vachirongedza ipapo. Saka ivo wakwana mapeji pakanzi sekuru Musundagore handisirini inini ndakatizondiwanei mumamidhiya neZBC mazuva ndinofamba kwazona sekuru ndionei maTV ndiri kubuda futi mondionei papo muchiziva kuti sekuru wenyu ndevapi ndevavavo. Kwete vanhu vakavhura mapeji. Vazukuru vangu ndapota, mumwe ari kuzofona ndatumira 400 yangu kuna nhamba dzakaredza pachadero pafoni. Vazukuru ndakati zvouyai ndikubatsirei kuno kuZimuri Park pa 6396 ndo pandinogara muna Nichols Diamond pane juraho rematombo. Ichokwadi. Kana ndakubva pamba pangu ipapo ndichakudza kuti ndakusumuka ndakuenda kuBorodeo ndakuenda kwakati. Musaendeswa mudzimba, musangochungurwa futi nedzimwe mota dzamusiri kunzwisisa mabhasitop umu. Vamwe vari kuzenga achifona kuti ndiri mune rimwe juraho mandavhariwa nekwayo ndochachaziva kuti ndiwe here. Saka ndikuti vazukuru vangu sekuru wenyu varipo. Svikai paZimuri Primary kombi iye ndingataura yesilva yeye inenge iripo papo NV Caravani yakakumirirai. Wakaona iripo chibvunza kuti ndokombe kwasekuru here wopinde moona sei wakunobatsirwa. Inenge ine muzukuru wangu anonzi Nomala ndiye anokuchungurai mazukuru wangu. Aiwa, tinotenda sekuru Mazvita nenguva yenyu yamatora muchisiya basa renyu muchiita hurukuro nesu, muchisanganawo nevazukuru wenyu. Tapinda mugore ra2026. So muri yeZimbabwe rega nditore mukana wekukutendai pano paTechCatch MTV ndo hurukuro yatinge tichiita nasekuru Musundagore. So kune vamwe vanhu vanotaura mashoko akangodaro daro akasiyana siyana, asi iwewe kana uchinge uine dambudziko ndiwe uri kuziva dambudziko rako. Kana uine dambudziko haubvunze munhu kuti andoita sei nedambudziko rangu, hanzi zanopiwa uine rako. Kuno ndokuri kuponera wakawanda, ndokuri kuponerawo vazhinji. Saka isisu tiripo nekungokuratidzai chiremba venyu wanoonekwa kuno kuZimuri Park. Sekuru Musundagore ndo chiremba watinoti kana muchinge matifonera muri kwamuri tinokupai nhamba dzavo kuti ano chimbosvikaiwo nedambudziko renyu pasekuru Musundagore, zvichida munogona kuyambuka sezvo muri kutaura kuti tambofamba. So thank you very much muri yeZimbabwe. Ngatisanganei muzvikamu zvinotevera Mazvita.